The late President R.G. Mugabe must be turning in his grave as Emmerson Mnangagwa welcomes criminals, fraudsters, and economic substers into the State House. Once the symbolic seat of power and governance, sanapena mashoko vanhu voshora vachiona kuti mutungamiri wenyika panguva ino anoalawa vakomana vanoonekwa kunzi macriminals, vamwe vachionekwa kunzi mafraudsters nemaeconomic sabotagers. Panguva ino izvoshamisa vanhu vachiti aiwa RG Mugabe ngachipfuka zvake. Sanapena mashoko anonyora kana kuti subscribe like button the bell icon. Tipina pana muziki unodonera chiti once hailed as a liberator from Mugabe's long rule, Mnangagwa has instead entrenched corruption, surrounded himself with controversial business figures, and allowed his family to capture the nation's wealth. The so-called new dispensation has become nothing more than a front of organized looting. Today, State House is no longer a place of statesmanship, but a meeting ground for looters, cartels, and dubious businessmen with deep pockets and political connections. Among Mnangagwa's closest allies are convicted fraudsters, questionable businessmen, and entrepreneurs who have used state contracts to enrich themselves at the expense of the suffering masses. Vanobuda panapa vachinyora vachiti Mnangagwa criminal cartel, vanyora vana kuda Tabwirei, vana vekunochivhayo, vana Mike Chimombe, Moses Mupofu, pamwechete nana Delish Nguwaya, nana Maxwell Chikumbutso. These all the guys, they are now being labeled vachinzi aiwa ndo vakomana vari kushedzewa, vakomana vari yeZimbabwe aiwa iparare. Imbudisa mafuro emuri kudai pamusoro pechiitiko ichi. Vanhu vachachiti aiwa RG Mugabe akinga apfuki, nda kuti the State House is now being reduced aiwa kuita sekunge yatova stadium kana kuti ikona yevanhu vanenge vachiuya vachironga zvanongoda kuronga zvinoenda against the country. Tidze mafuro enyu muri kudai pamusoro pechiitiko ichi. Pina kumesection medu, sana subscribe or like, chat on the bell icon.